Kaziwai imi mose vanonzwa rurimi rweshona vari kumativi mana enyika, imi vanhu vakafarirwa naMwari pachake. Nhasi uno tiri kukuvigirai nyaya pamusoro pavafudzi navatumwa, tichiverenga kubva kuna Ruka wepiri kubva pandima yetsere kusvikira pandima ye20. Yatinzwei kuti zvinonzii kumashoko aMwari. Uye kwakanga kuna vafudzi vakanga vachigara kumafuro aiva pedyo naikoko, vachichengeta makwai avo usiku. Mutumwa waShe akazviratidza kwavari, uye kubwinya kwaJehovha kwakavakomberedza, uye vakatya kwazvo. Asi mutumwa akati kwavari, musatya, ndauya nenhau dzakanaka dzomufaro mukuru uchava wavanhu vose. Nhasi muguta raDhavhidhi mazvarwa muponesi, ndiye Kristu Ishe. Ichi ndicho chichava chiratidzo kwamuri: muchawana mwana akaputirwa nemicheka, uye avete muchidyiro chezvipfuwo. Pakarepo hondo huru yokudenga yakaonekwa, pamwe chete nomutumwa, vachirumbidza Mwari vachiti, Mwari ngaarumbidzwe kumusoro-soro, uye rugare panyika nokuvanhu vaanofarira. Vatumwa vakati vabva kwavari uye vaenda kudenga, vafudzi vakataurirana vachiti, handei kuBheterehema tindoona chinhu chaitika ichi, chataudzwa nezvacho naShe. Saka vakakurumidza kusimuka vakaenda vakandowana Maria naJosefa nomwana akanga avete muchidyiro chezvipfuwo. Vakati vamuona, vakaparadzira shoko maererano nezvakanga zvataurwa pamusoro pomwana uyu. Uye vose vakazvinzwa vakashamiswa nezvavakataurirwa navafudzi. Asi Maria akachengeta zvinhu zvose izvi akazvifungisisa mumwoyo make. Vafudzi vakadzokera vachikudza nokurumbidza Mwari pamusoro pezvinhu zvose zvavakanga vanzwa uye zvavakaona, zvakanga zvakangoita sezvavakanga vataurirwa. Amen. Aya mashoko aya ane udzamu hwekuti kana munhu, tongoti munhu ari kutanga kuverenga Bhaibheri kekutanga, haanganzwisise kuti zviri kunzi chii. Nyangwe zvinhu izvi muchishona chedu chaicho zviri pachena-chena, sekuzviona kwatiri kuzviita mubhuku, sekuzvinzwa zvichiverengwa kubva mubhuku, ndizvo zvazviri. Asi handizvo zvazvinenge zvichingoreva. Zvine imwe tsanangudzo iripo, dudziro iripo inobva kudenga, isiri dudzi yakazarurirwa vanhu vose vose, asi kuti nemukufamba kwenguva, mushure mekunge wambonzvera magwaro uchiaremekedza, unozopuhwawo ongororo imwe yakadzama yekuti unokwanisa kuzoruramisira shoko raMwari. Kuverenga kwandaita uku kwakanaka, unotonzi wakarurama nokuda kwokuverenga kwandaita uku. Asi pane kumwe kuzoruramisa kuri pamberi kwakapfuura ikoko, nokuti shoko kana richitaurwa rinokwanisa kungotaurwa kana nebenzi. Rinokwanisa kungonzi benzi zvaro rikupfuura nemurodho richipenga rakambonzwa shoko, rinokwanisa kungotaura shoko ranotaura. Asi dudziro inobva kuna Mwari. Ndizvo zvatinonzi zvakazarurirwa isusu. Zvikanzi izvozvo kuna Deuteronomy 29:29 ndezvedu. Zvichiri zvakavanzika zvatisati tapuhwa ndezvaMwari izvo. Saka izvozvo zvandakapuhwa ndizvo zvandiri kuda kududzira nhasi, ndizvo zvandiri kuda kukuudzai nhasi. Ndambofunga kuti ndoparidza pamusoro peshoko iri, ndikazoti aiwa, kudzidzisa ndiko kwakanaka. Zvitori nyore kuti tiverenge vhesi by vhesi tichitaura kuti riri kureve chii, pane kuti ndingoparidza. Kuna vaparidza vakapuhwa, kuna vafudzivo. Muri kuzvinzwa? Vafudzi ava tombodimbura pakanzi ngirozi apa, tombotora kuti vafudzi ndanani? Hamusati mambonzwa vanonzi mapasta mumakereke enyu, pasta chakati, pasta chakati, kana kuti mufundisi chakati, mufundisi chakati. Ndivo vafudzi ivavo. Muri kuzvinzwa? Ko, vafudzi vanofudze chiko? Vanofudza makwayana. Ko, zvinongiro zvinogoenda ichi kunoti kune
Vafudzi, tiri kuuya neshoko richafadza vanhu ivo vachifudza makwayana. Kuredi kunzi tauya neshoko rekuti mufadze makwayana ese amuri kufudza mumafuro enyu, muparidzire zvimwe zvinhu zvatiri kukuudzai pano kune vamwe vafudzi kuti vataurire makwayana avo afare paanenge achidya uswa nokumwa mvura. Asi handizvo zvakataurwa, nekuti iro shoko pacharo tikaritarisisa hande pavhesi. Tinoda kutaura zvinhu zvine mavhesi zvokuti tiri kuona kuti tiri kubva apa tichienda apa. Vafudzi, zvikanzi pavhesi 10, asi mutumwa akati kwavari, musatya, ndauya nenhau dzakanaka dzomufaro mukuru uchava wavanhu vose. Ndo pandiri kupokana napo kainini ndikati akagoenda kuvafudzi sei? Akadii kuenda kumadzimambo kana kuvaprista vakanga vari mutemberi? Akasarudza mutumwa kuti aende kunani? Kuna vafudzi. Munoziva vafudzi vakanga vari vanhu vakashorekana chaizvo. Handizivi kuti sei vakanga vari vanhu vakashorekana, nekuti madzibaba avo avaIsraeri, ivo ana Abhurahama, Isaka naJakobho vakanga vari vafudzi. Ko, sei vaizosora vafudzi nekuvatambisa mari shoma nekuvazvidza nokusada kusangana navo? Chinhu chinonzi tsika chakaipa sibereki. Pane tsika dzakanaka netsika dzakaipa. Iyi tsika yekusora vafudzi vakaitoredzera kuvaIgipita. Kana zvino kana vakutuka vafudzi, havasi kutuka madzibaba avo Abhurahama, Isaka naJakobho. Munofunga kuti Abhurahama, Isaka naJakobho vangachazofara here kana ivo vachizvidza vamwe vafudzi vakaita savo? Vasingori vafudzi chete, asi dzimwe nguva vatori hama dzavo vamwe vaIsraeri. Havangapinduke here mumabwiro avo vachiti rudzi rwatakazvara, rudzi rwakaipa, rudzi rusina Mwari, dai Mwari avaparadza zvake. Saka tiri kunzwa kunzi mutumwa akauya neinzwi raizofanirwa kufadza vanhu. Namazuva iwawo vaIsraeri, nokuda kwokuti vakanga vakasarudzwa naMwari, vaitongozviona saivo vanhu chete. Vamwe vanhu vese ava havakanga vasiri vanhu. Muri kuzviona, vanhu vakaita sewe neni, kana dai tanga tisiri vaIsraeri, kana madzibaba edu kana madziteteguru edu akanga asiri vaIsraeri, vakanga vasingaonekwe navanhu. Hazvinei kuti uri murungu, uri muChinese, uri muJapanese, uri muMexican, uri murudzi rupi zvako, uri muIndia, uri mui, wakanga usingaonekwe semunhu, nekuti ivo vakanga vasarudzwa. Nyange zvazvo zvichinzi pakutanga Mwari akagadzira munhu, kubva kumunhu iye ndokwakazobuda vamwe vanhu vose, asi vaIsraeri vakanga vasingatore vamwe vanhu sevanhu. Saka tochiti chiiko izvozvi izvi? Kuti kana ivo vaingozvitora savanhu, shoko iri raifanirwa kutanga rasvika kune vamwe vanhu vanozviti vanhu. Raifanirwa kutanga rasvika kuvaIsraeri, kune vanhu vakasarudzwa, rozopararira zvaro kune vamwe vanhu vavaifunga kuti havana kusarudzwa. Asi ndinokuudzai chinhu ichi nhasi, kuti isu takanga tisina kupuhwa zvinhu izvi, ndisu takanga takasarurwa, ivo vakanga vakazvidzwa. Nekuti nyange vakazvipuhwa havana kuzvikwanisa. Murero uri izi kuita. Kana zvanzi usabe, ungoregedza kuba. Kana zvanzi tora, wotora. Kana zvanzi seka, woseka. Kana zvanzi usaseke, woregedza kuseka. Chii chakaoma ipapo? Asi vakazvipuhwa, vakazvikonewa, vakazvitadza panyama napamweya zvose. Andire mberi nekusanangura magwaro. Todzokera pavhesi 8. Uye kwakanga kuna vafudzi vakanga vachigara kumafuro aiva pedyo naikoko, vachichengeta makwai avo usiku. Zvinoreva kuti vanhu pavange vari mudzimba, vafudzi vakanga vari musango, vangori pedyo zvavo namaguta, asi vachirara musango. Usiku vairara musango. Kana vakatobaridza moto ndokuti vadzirwe. Kana kwanga kusinganyanyi kutonhora zvavo, vaingorara
vari pane makwai avo. Mariona basa racho. Mumba vakanga vasingasvike ndokusvorwa kwandanga ndichitaura kuyavo. Vaichengeta makwai vakanga vasingachengete vanhu. Vaichengeta makwai masikati nemausiku. Vaprista ndo vaishumira vanhu namadzimambo navatungamiriri vamarudzi aIsraeri. Ndo vakanga vari vanhu pamusoro pevanhu ava. Avanga vasingatomboonekwa sevanhu. Dzingori mhuka dzangofananawo nezvipfuyo zvavakanga vachichengeta. Muri kuzviona? Asi Mwari ndiye akavakudza akatumidzira ngirozi. Zvikanzi mutumwa waShe akazviratidza kwavari, uye kubwinya kwaJehovha kwakavakomberedza, uye vakatya kwazvo. Chii chiri kutaurwa? Kana mutumwa anemi, nemiwo muchabwinya. Varemekedzwa, munofunga kuti vanhu vanga vari mumaguta vanga vachibwinya here? Vanga vasingabwinyi, asi ndo vakanga vachizviti vanhu ka. Ava vakomberedzwa, vafudzi vakazvidzikana ava, ndo vatanga kubwinya. Yaimbonzwa zvichinzi chakupa ronda chati nhunzi dzikudya. Zvikanzi chakupawo shoko rabva kudenga kuna Mwari chaita kuti ubwinye. Zvino kana vanhu ava vari vafudzi vakanga vava kubwinya, chegoti chiko pamusoro pavo? Vakanga vasina kufanana nengirozi here? Zvavakanga vatopuhwa shoko irori, vatoshanyirwa navatumwa vakabva kudenga, kana mutumwa akabva kudenga, vakanga vatova ngirozi pachavo. Zvino ngirozi yakarasikirwa nemusenzekete wainenge wapiwa kubva kudenga inoitwa sei? Makanzwa pamusoro pengirozi dzakawa, kana kuri kuwa kudonhazve, kana kuri kudonha kutadza. Dzakatadza dzikaita sedzakadzingwa kudenga. Muri kupanzwa? Saka chakupa ronda chati nhunzi dzikuita sei? Dzikudye. Wakaita zvinodiwa zvawataurirwa naMwari, hapana chinokunetsa. Hongu ungambowana matambudziko ekuvengwa, tichasvika ikoko zvino. Nekuti kana wanzi ubwinye, wafanana neguta riri pamusoro pegomo. Vari kure vanongoona pariri kuti uko kune mwenje, uko kune mwenje, uko kune mwenje uko. Munhu wese anopesera kuda kuuya ikoko. Ndizvo zvakaita seHarare. Mumwe akati Harare yakuva seKomboni, nokuti munhu wose ari kubva kumarizevha akungouyawo. Nevari kubva kumaruzevha eMozambique kana eZambia kana ichi, vakungowana pokugara muguta, zvakanga zvisikabvumidzwe kare. Pavanoitira svina ndepapo, pavanorasira marara ndepapo. Vachikanda zvavo madrenzi, ko vanomboziva kuti madrenzi anoshandirei? Vanomboziva here kuti utano hwakanaka hatingoisira pese pese? Nyange kumusha cheko waitofanirwa kufamba nekabadza, osiya wachera. Woradzika gamba rako, osiya wafushira, wodzokera kumusha. Asi vangani venyu pakati penyu vaigara kumusha vaizviita chinizvi? Maisvibisa masango aMwari kai? Makanga usina utsanana, makanga musina ruzivo, maingoita semhuka zvenyu. Nanhasi vamwe venyu vachiri kuzviita, vakutozviitira muguta. Uku ndiko kuparara kwerudzi. Rudzi runotoda kutodzidziswa zvakare. Pakutodiwa vafudzi vane kubwinya kunobva kudenga, kuti vazivise vanhu pamusoro peshoko raMwari, vazivise vanhu pamusoro pezvakanaka zvavanofanirwa kuita. Tingaparidze, atiende kuchidzidzo. Vanhu vapuwa kubwinya.
vava sengirozi, vava ngirozi. Tichitaura pamusoro pengirozi, munoziva kutukwa kwakaitwa Miriam mushure mekunge Miriam naAroni vaenda kuna Moses vakamutuka pamusoro pemukadzi waakanga atora. Mwari akatsamwa pamusoro pazvo. Ndo pamunozonzwa vaya vaprofita venhema navadzidzisi vanhema vakutaura kuti touch not my anointed, vasingade kutsoropodzwa pamusoro pezvinhu zvavanoita zvakaipa, vakungozvikudzawo. Tinoona vanhu vakadaro munyika, maprofita enhema, vadzidzisi venhema, mapasta enhema, makereke enhema. Uno kutoitawo uchiti handi kuenda mukereke, ndainvaitwa navamwe baba, ndainvaitwa navamwe mai, kana ndainvaitwa navamwe sisi vanga vakanaka chaizvo. Zvino kana kereke ine vasikana vakadai, regedzani kuendawo. Kana kuti zvino kana kereke ine majaha akadai, regedzani kuendawo kerekewo. Asi zvinhu zvose zvinenge zvichiitwa ikoko zvinenge zvisina kubwinya kwaMwari. Kereke inokwanisa kushayiwa kubwinya. Kereke yakadaro haina ngirozi. Nyangwe ine pasta wacho haizi ngirozi. Kana pasta asiri ngirozi, haana kubva kudenga. Meseji yaari kuticha iyi haizi yedenga, imeseji yakarasika. Zvitori nani kuti atodzidzisa zvake murawo, aregedze kudzidzisa nezvegospera iri, nokuti gospera anenge asingarizivi. Zipere kuti atodzidzisa vanhu murawo kuti pakati hapatsikwe, chakati ndicho chamunofanirwa kuita, nokuti anenge achingotora direct zvakanyorwa mumurawo opa kuvanhu. Kungatova kururama kwake ikoko, nokuti ndizvo zvinenge zvichitongoitwawo nemunhu wese wese anoda Mwari, anoziva kuti kuna murawo waMwari oita izvozvo. Kuna vaprofita venhema, izvi zvangofanana nekuti iwo kana uri munhu anozikanwa muhurumende muya, tomboti zvakaita seninini ndiri kuNew Zealand zvangu, vanhu vanoenda kuna president vachitaura kuti hatinomuziva, ishamwari yedu, haiwa takaita chakati nachakati naye. Wenda unoti hanzi tipeiwo minda, wopuwa minda napresident, vachinyepa kuti vabva kudenga. Handingati kudenga, vabva kuneni. Haiwa uyu tinomuziva, tipeiwo chigaro, voitwa madeputy minister, voitwa maminista, wopuwa manzvimbo mumaparastate, wopuwa mabasa. Asi munhu wavatuma uyu vanenge vasingade kuti aonekwe napresident. Ndipo panokatyamadza ipapo, kuti sei kana munhu wacho asipo imi muri kuuya, madi kuuya naye azokuintroducai imimi. Zvikanzi aiwa takatorwa vhidhiyo tinaye apa, tanga timire naye apa, pane mifananidzo yake nesu, madi kuuya naye tigoziva kuti ndiye ataura kuti mupuwe. Kana muri hama dzake, iye anobva ataurawo kuti tichipeiwo hama dzangu. False representation iriko kwese kwese, iriko munyika chaiko, inoitwa kuna president. Pane zvamunonzwa kunzi name dropping zviyazvi. Ndiyo name dropping inenge ichiitwa navaprofita ava namapasta aya navafundisi ava. Dzinenge dziri n'anga zvadzo dzakuita name dropping. Nekuti mune musingazive kuti vari kuita name dropping. Vanhu vakadaro vanofanirwa kugumurwa, vanofanirwa kubviswa. Kana ari president anofanirwa kuti vabvisa pazvigaro zvavo nekuvatorera zviya zvavakatora zvavanga vachishandisa, ovakandira mutirongo kusvikira vabhadhara kobiri rekupedzisira. Havangobhadhara zvavakadya chete, vanofanirwa kubhadhara nemubhasera yakarohwa mubhaibheri iya inonzi restitution.
plus 25%, a quarter of what they have eaten. Zvikanzi vanobhadhara zvavakadya neekota pamusoro pezvavakadya. Hande yekubhaibheri. Zvikanzi nhasi muguta raDhavhidhi mazvarwa muponesi, ndiye Kristu Ishe. Ndopandiri kutokana nebhaibheri ipapo, muri kupanzwa kuti zvikunzi Jesu azvarirwa muguta, asi inzwi rakaenda kuvafudzi vaichengeta makwai. Kode rakaenda kuvaprista kana kumadzimambo, kana zvazvo kuhwani wevatungamiriri wavaRoma, kana kuna Pirato zvake, anoudza kuti vamwe kuti aiwa, ndaona ngirozi kubva kudenga yati muno mazvarwa mambo. Asi hazvina kudaro. Muguta makazara vanhu, ngirozi inoenda kudonha. Zvichida zvida kutiudza kuti kune vanhu vatinokudza isusu handiko kunoenda meseji yaMwari. Inoenda kune vakaita sei? Vakazvidzikana, vanozvibata, vanozvininipisa, ndivo vanopuhwa kubwinya kwaMwari. Verse 12. Ichi ndicho chichava chiratidzo kwamuri: muchaona mwana akaputirwa nemicheka uye avete muchidyiro chezvipfuwo. Zvinomboreva chiiko izvi? Zvinoreva zvazvinoreva, kando zvazviri. Zvinongoreva kuti Maria naJosefa vakatora chidyiro chezvipfuwo, vakaisa mauswa maari machiri, vakaputira mwana nehanzu dzavaigadzira. Dzinonzi chii hanzu dziya dzekugadzira mwana kana achiuya? I don't know, but zvinenge zvine chekuita nezvinana baby welcome. Inonzi aniko? Ndakutokangana mimi. Ameni madzimai ndiwo anoziva, vanoita zvekugadzira vana. Asi handizvo zvazvinoreva. Zviri kutaurwa kunzi zvakaputira izvi ishoko raMwari. Shoko raMwari ripiko? ReOld Testament ndiro rakaputira mwana uyu. Saka mwana wei? Mwana weOld Testament. Jesu hazi munhu mutsva. Izvi zvose zviri kuOld Testament izvi, kana kumagwaro avaiziva vaIsraeri, ndizvo zvakaputira Ishe wedu Jesu Kristu. Kuti tizoziva kuti ndiye Jesu Kristu, muchaona kuti zvinhu zvaanenge achiita zvakafanana nezvekuOld Testament, asi kuti zvinenge zvichiitwa zvakatsetsenuka kupfuura maitiro avaita vaprofita namadzibaba avo akanga ariko kare, namaprista akanga ariko kare. Ndicho chidyiro chemombe ichi, chidyiro chezvipfuwo. Zvinoreve chiko? Zvakanga vangonazvo mumascriptures avo kubva pavakatanga kupuhwa zvinhu, pazvakatanga kubva kuna Mwari zvichiuya kuna Adama kusvikira panguva yokutapwa kwavo nokuuya kwaJesu. Ndizvo zvinhu zvakaputira Jesu izvozvo. Ndizvo zviri muchidyiro ichi chezvipfuwo. Ndicho chiratidzo. Chiratidzo chei? Chiratidzo chiri kubva pakuti makatarisa pana Jesu, makatarisa pane zvakanyorwa kare, zvinhu izvozvo zvakafanana. Mukuzviona? Munobva maziva kuti ndiani? Ndiye Mesiya uyu. Ndiye wamakanga makatarisira kuti achauya. Haasi kuuya nezvinhu zvitsva chete, ari kuuya nezvinhu zvakare. Ndikati haasi kuuya nezvinhu zvitsva chete, nendatonyepa. Hapana chitsva chaanouya nacho, asi kuti kusanzwisisa kwedu mumagwaro ndo kunoita kuti zvinhu zviite kunge zvive zvitsva, izvo zvisiri zvitsva. Maona manje? Nekuti patakanga tisina kuzarurirwa paye, takanga tiri murima. Nyangwe tanga tinawo mabhuku, tanga tisinganzwisiwo tari kutaura kuti chii, taingoisawo nepedu, takanga tiri murima. Zvino Jesu zvaauya, tazarurirwa nomweya. Asi zvakatooma kuti tiite zvinhu zvatazarurirwa nemweya kupfuura kungotevedzera neupenzi hwedu zvakanga zviriko kumurayiro.
Verse 13. Pakarepo hondo huru yokudenga yakaonekwa pamwe chete nomutumwa vachirumbidza Mwari vachiti, Mwari ngaarumbidzwe kumusoro-soro, uye rugare panyika nokuvanhu vaanofarira. Saka zvinhu zvose zvavakanga vachiita zvavo pakanga pasina rugare. Nyange zvake vaifarirwa naMwari, asi vangoitawo neupenzi hwavo. Yakanga iri asylum chaiyo, yekuti ina mapenzi ose anenge achingoita zvavo zvavo, vachipondana, vachiita sei, vachibayana nemapanga, rumwe runopfira rumwe runorwa, rumwe runotuka mumwe, rumwe runoita sei. Izvo zvose zvakaipa ndo zvakanga zviripo, asi ndo vainzi vanhu vanofarirwa naMwari. Zvanga zvitori nani kuti Mwari dai akanga asina kuvapa zvavo, vakangoita netsika dzavo dzemadzibaba, asi dzavanoti tsika dzemadzibaba avo makanyazozvitarisa kubva kwokutanga zvaitwa namadzibaba aAbhurahama nevakamutangira, zvinhu zvose zvakatangira pana Mwari. Tinozvingozvityora tozvibhendesa topedzisira taisa nepedu, ndiko kutanga kwokurashika. Saka zvichinzi kana iwewe wakarererwa mukereke uchitya Mwari, uchinyatsoziva magwaro, tanga nekudzidzisa mwana wako magwaro. Usatanga nekumudzidzisa tsika dzekereke, tanga nekumuonesa magwaro, nokuti kereke anokwanisa kubuda mairi. Nekuti dzimwe kereke, sezvandataura kare, hadzina ngirozi. Kana dzichiti dzine ngirozi, haizi ngirozi yabva kudenga, haizi ngirozi yabva kuna Mwari, ingirozi dziri kutendereka zvadzo kare pasi pano, dzakawa kare, mweya yamadhimoni. Zvikanzi vatumwa vakati vabva kwaari uye vaenda kudenga, vafudzi vakataurana vachiti, handei kuBheterehema tindoona chinhu chaitika ichi chataudzwa nezva